batire munhu 3 times achingoti scholarship asati buda asati saka zviri nani uye ndisangane newe ndibogara pasi ndinoda kuda kunyatsonzwisisa kuti iyo ngirozi iri kundinyepera ingirozi rudzi baba makatendeka scholarship yakabuda thank you jesus nesande pane matestimony my daughter how are you glory be to god in the mighty name of jesus christ I want to see you on Sunday at the prophecy for you from Master Jesus. Come out! In the mighty name of Jesus. Mongwarira vanhu vanouya nevana ava vanouya vomanifesta vakabata vana. Hanzi, aiwa nyarara, nyarara, nyarara. Come, sorry, baby, sorry. Saka, ukaona munhu achipinda prayer line nemwana. You can pass my daughter. You will come for prayer line. I want to see you and deal with that demon in Jesus' mighty name. I went to chaku chinja uchaita munhu. Munhu chaye chaye anenge ari munhu pavanhu. We want to change and transform your life. You will come. Get a fruit. Eat those fruits. After 5 fruits, you'll be perfect. Pano, we create a generation of people. Hapana kana murombo panapa church panapa zvakanzi baba mese munenge mune mota dzenyu saka provasi ya lavo vari kuita ma logistics e parking handizvo tuda kumboziva kuti 300,000 cars tinodzipaka papi kana chiita church service ministry workers if there's anyone please this fruits must finish today ari kuda seconds ngauye ari kuda seconds ngauye Yes, to God be the glory, the mighty name of Jesus. Glory be to God in the highest. Because musi waunosangana namudhara vachipa mahara, tambira iwewe, anti. It's okay, yeah. Kana tingari uye mwanangu. Yes. Musaende garai mwana wangu anokuigirai vari pana pachingoramba imuri ipapo mupiwe hallelujah kupfuga mai mupiwe hallelujah because pane zuva rekuti baba vanenge vachida kudzisa nyasha yemari hallelujah tambirai mari iyoyi nhasi imari yamuri kupiwa naishe jesu tambirai mari iyoyo ndiyo church yega yandinoziva inotyiwa imwe yacho ndeye kusikona hallelujah Be blessed in the mighty name of Jesus. Ukatambira wosumuka woenda. Hallelujah. Be blessed in the mighty name of Jesus. Ukapiwa wotambira woenda. Endai munopfuma gore rino. Ndiruda kunzwa kuti wapfuma iwewe. Andina mwana murombo inini. Ministry workers come. In Jesus' mighty name. Ministry workers. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory in Jesus' mighty name. To God be the glory in Jesus' mighty name. To God be the glory in Jesus' mighty name. To God be the glory in Jesus' mighty name. To God be the glory in Jesus' mighty name. To God be the glory in Jesus' mighty name. To God be the glory in Jesus' mighty name. Congratulations. Ah, mwana pasa. Zvanzi baba ndatora ma results ndapasa. Hey. Noka pasa mates. On level June examination mwana pasa mates. Hauzi panapa. Accountant we church pasa. Thank you Jesus. Hallelujah. Accountant we church pasa mates. Muna June. Not muna November. Muna Congratulations. Thank you, Jesus. Hallelujah. Our Father is a specialist of impossibility. Let it be so, and so shall it be. In Jesus' mighty name, we pray. Father, we bless your hand in Jesus' mighty name, and the hand that giveth, let it increase upon this hand. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Hallelujah. No kapa samet mumwana pinda mudegree. Kwakaipa.
Saka andina angu akawanda asi ndinoda kuti tiite grace. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, peace, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you will dwell in the presence of the Lord forever and ever. In Jesus' mighty name we pray. Amen.